Phone ngeli pa charger ndataura simeni ndati kudi. Machifoni yanga ichaja. Ndatisa on achingofona chikodera same time. Ndikatoti 30 minutes before nandaenda kumusoro uku. Kona chitunisa mota ndingazoza kuti pane party yemota nandi. Zvino manje imimi hanzvadzi. Imimi hanzvadzi. Madam zvavauya apa. Mukarika kuti muchichintroduce zvakanaka kuti muchirora zvakanaka. Zvomutazodi iva chitukana kudai. Anezi munongoziva hapana akadzana kutanga kusekerana. Zvagara zvitongoreko. Nebarika renyu. Ngati machitoti sha. Panapa motosisa mutambiska zvatoipa semurume. Moto patata mhosva panapa. Miti maiguru, miti maini. Asi vadorume zvamunombotita so. Pakaipa. Okay, ndikasiya mchiro wane. Maiguru yakadefaya ukada kutoro wako ine kutogwa maiguru. But I understand her though because she's now stuck in between yadzi vanhu two vasingazivi. Nai. Chiure chenye vada muri two maiguru apinda papi apa. Vakutogwadziwawo wese. Ndikakusiya mchiro wane. Iwe kwachida kugwere wedadi uri mugwere kudai ungachingofana kurogwa apa maiguru. Kwada kugwere uri mugwere kudai. Tokumanyisa kuchipatara kutoona kuti hauna kutomira musho kuti utoita white mumaoko. Ya ndiye munofana kutukana naye manje murume wako yeye. Kwete maiguru. Oh. Unless kana chiswipe. Because captain obvious kune queue. Saka moti kutonoswipe kwa doctor asi vanoswipe mani. Hapa doctor unoswipe. Sorry. Apa tinomayasira vhara apa ngikwa doctor. Saka tombovhara because vanovhara manje. Asi wakoda diwo newewo mose apa pausaboblema ako even murume wako chete mose muri wrong. Mose you were wrong because iwe you agreed kunobvisa munhu ngadi wakaramba wakabvumira kupinda motikari. Alright, things why SIS MELLY. Inini handisida kuti tinyanye kuti kwanza munachi no respect kurwara kwari kuti asi ndanyanye kudzokerera zvakawanda kuti chamunoziva avantu wakachidzokorodza iye handikupinda kuti nyaya ipere kuti musablemane apa handizvokuti apana pamunoziva kuti zvinozomubatira banga kana futi kuti hambai munhu anenge taitaurirana but neapproach yekuti iye akasimukawo saka ndikuti handisida kudzoka ikoko kuti ndini ndiwatise munhu pakufema kangoita way forward zvakanaka. Kukanganisa unenge wachikanganisa kumbira tisadzoke kumashure tichage solution chii chingandifanza waona vandiri kuita kutambura muna ndichida uzure kwese apana kana chikafu ima muna kusiya matenga chikafu mbamanje ndatogwedebudza ndisi ndimubikire something amuna chii tisheka ndaona kuti munhu haasi kuhwa tikati wambodlei hapana mai wacho akangozara chika ndirega ndikubikire getisi porridge hamuna chirimo. I think zvekubika but food ndatenga kubva nezvei nhasi taenda kusupa mukatenga zvokudya seza ndonaka utodya kairoro kuti asimbe zvana mabhanana nechi mayondo andoda hana kumamwa mai wacho ndaona akangounganari mamwa hafu yacho yese makuseni kuna ndiri mamwa mapiritsi
mapirisa achidinisa chato matembe anopuwa nemunhu wepasi pamuti ndozaitaura hello muri sei hatikwenda kwadokta bozaranzi kuenda kuprivate kuenda kupublic manje hakunozvinetsa kuita muromo mari mari vanovhara ngwai ona 5 mutayari kabigara zvemes clinic kumas clinic iri kumusonati yawo because tikaenda pawomen's clinic it can be much faster than kutende kune any other doctor manje anenge akumuti ndonokusukira kuchipatara kuchipatara anenge aprivate wozo akuenda kuParklery kana kuti kuFencrist zvakutokukostera times 10 vanhu vacho vanga ndiko vari kumboziva nezvenyaya yacho ari kuti azotozofamba sei mutauni vanonokuziva asi wanga vaudza vanhu nenhumbu vanozviziva kuti wanga nenhumbu
Not the one society women's clinic. No, was your men's clinic. Men's clinic. They will stop selling Martina. Right. Papi, stop selling Martina. I don't know men's. I don't know women's. I want to choose a women's clinic. If I'm not mistaken, I said it already. But I can't see the problem. Mati up. It's an up. Just before Bow and look at the men's. What's that? Was a woman's clinic. Saka iyo ndio woman's issue. But anyway, ayi woman apa era. Ayi saka ndi women ndio hata sie zvakafana ngona ndikona yanzi MCI. Saka hata sie apa ndio women's. Tudzokere baba. Kozi mtu ndimastika kafanana. Left leg. Papa. We took back it. Continue taking it in. Aiwa, tinobvunza. Taitinde mukati momu tinobvunza. Tinde mukati momu tinobvunza. Tumela papa, likai. Reception ipo kai. For now for. Okay. Kubabusa os women's clinic ipo kai. Faki women's clinic. Women's clinic. For the infant. Okay, now women's clinic. Okay. Yeah, you could do doctor something. Or a chef. Hi, Roma. Women's clinic answer here. Ire up, a green up. Can you go to translate in the dark? Are you not comfortable? You're not? Okay. So let's create doom juice. International lifeline. The green, the ish,
Hands next to second papa pandit. Second papa. Papa, second papa. Multidisciplinary medical center. Dr. Ken. Ah, don't say papa. Just do that. Hands next to it, Nikiri, papa. Women's clinic for very famous. Very giver. Very next door here doing again. I see a very lifeline. Kids are cutting lifeline. The building here green. GP doctor. GP up. Sure. You know, Kifugai. You know, the Gupi name. Garaipan, Garaim, so name, Garaipan. So, what's the pass? Hands in the GP pana. Now the stack. Hands at this is a men's clinic, is at this women's clinic. Funzai to didn't watch. Funzai to didn't watch your chili part. Or else we are now forced to go to any doctor. Women's clinic was better. It was only the material years ago. Yes, sister. Go women's clinic in Babim John. Women's clinic. In Babu shop right. Shop right. TP who go Senate Bank. Speedy. Speedy. Speech. Oh, speed. Oh, speed. Oh, women's clinic in Babim. Even Denga around you. Oh, right, it's okay. And the bus, what are up? No blood loss. Edgar's fucking Edgar's. Yeah, Shako. Sure, that's what I'm saying. I could in a mimba. Hey, in Nimga, game when I am Pura fest. Can you am Pura? Could you pay some cuts and running in? But I can't touch so much like another. Eh? Don't detail issue. Petro yangu kupera tichita zvako tichauri gamuna chief atane right. Yeah. Eh, she's 100% right. Should I ndiri daro bozi zvinotorwadza tunotorawo manotsi kapa ndo yatoita mbokumba totorawo manotsi kuti makai sene nemunhu akati ashotoresere mukagoti ya saiko zvine kuti sene nemunhu aishandi ndi aitoshandi ungonzi tasiyana munhu achitokontinya uyebo rumeka ona wamwine kana kana pane chinhu wachinohambula vanhu chinoti hambula tose pano pasi mujolo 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 uhambuli chinochi zviti ndinani mujolo uhambuli cheti kozi murume haana mugoni wedu we hai kunge makazvakwa nemunhu wani shuwa mose here shuwa ada hai rume bana nezvekutojaira aiya asi naidadi
inangu kana chida samadhara kwachida kupa honest opinion yangu daddy. Unoida kana kuti ndingonyarara rangu. Ndiyakudza wega ishandi. Ndakudza bamnini wako varipo murume wako. Tukuenda uko kana left. Road zacho. Kama ninga mutandikira deka tuwira mukatosarama. Kutosarama kumemu. Ina chitufunga ukapora dadi ukaita right and ukapora inini hangu from me antika sena bamnina vete zomba wao even mine wacho Captain akambotora ziyana lezi nonetsa ati anandana namunga kwanje bana atinga kwanza kudanza but wona ikazvakuitika manje kune vamwe vanhu vari innocent vave involved vari kurwadziwa zvakare. It's no longer about you two. Muri kuona zvikuitika. It's no longer about you two. Wakamona kuti mudzimai unyaziva manje yatove problem. Pana problem kunani? Ngokuti of course yana ngakuziya kuti mbofa umufungiro ma feelings ake ngative fake guys. Andisika ngative fake. You have to understand the feelings as well. But daddy inini ndikuti nini? But daddy bamnina vasikuti havasi kukuda. Bamnina havana kuti havakudi. Ndina hangu ndikutaura ndakazvimirira. Daddy open unayo hako. But iwo komukadzi uyu you knew kuti he was married. Komukadzi wake unofunga tano wawo sei ucharoorwa kada dadi ucharoorwa. And this zvauri kuita izvi it's going to happen to you. Ndinogona prepare and it's going to happen. Haimi musapindire mbombira kudaira because muri murume munotodaira zvokuti ndokuda ndodai but toga vakati vakudzana chokwadi. Anomaona modanana ndo zviripo but mune mukadzi bamnini saka kudanana kwenyu manje muri kuheta umwe munhu asachanoziva kumba. Antimaona muri kuheta umwe munhu asachanoziva kumba zvozodii kupinda paparking yeBradlows pamwe truck Bradlows parking pamberi petruck vahongoda cross street. Anomaona zvaari kuita izvi chero mukazorora nadadosho mukazogara meseka muchamuitira exactly zvaamaitira uchu nin'ina wangu aenda kumba. Muchamuitira the same thing. Ndochokwadi. Bradlows iripo apa straight pine parking right. Then you go across Maisho Pride. Cool. All right. You straight to the cross. Because barika ririko atirambi is there. Harirambi iwe atichirambi tiriko but rine way yekuita naro zvisingarwadzisi anybody. Anomaona zvokuti okay zvinorwadza 2 days but unza kuti alright ndo zviripo munodecide kuti alright ndoda kupinda muda kuti handidere. Hamana izvi zvamuri kuita izvi play a dangerous game yamuri kuita iyi. Dangerous game. Kuzodanana kwenyu ndikukuona hangu kuti munodanana iyi sekutaura kwenyu kwamunenge muchiti asi fire ziri pamusoro pesipitsa pesero urongopaka iyo zvakazara ako apa pakanzi padii ko reserved chakadonha chereserved ichi saka ndoda kuona ndoikondesta chakadonha ndoikondesta saka ndanda kuchionawo chakadonhawo saka ndoibuda andei kukiriniki moda muda wemi muri kusara magara kune magara handiti kusara magara muno pechindei kumans clinic. Hey oh kids check it kids
Ogwara ili. Kosa tuchapana ngebakiwa. Sasa mzozo tunaenda kuseru. Maybe tungekuwa tukachukua sisi. Obviously siko. Siko nzee yasa obviously hapa bashanda. Ya na ukile na kuseru kande. Ya mjomsate. Nazimba. Hata mzee tigara tunapinda mkati. That's it. Hola. Kanzi chakwana namba yakwana. Ati kurumizei. Beguru kudzara kwangu zveso. Katika nyaya kada. Gato bwana bamu. What plan up? Yeah, oh, that's right. But hey, boss sister. Recupa tu set. Retleka mañana hoy. Hey, let us just be honest so that we create this war. Mañana hoy we did say abortion. Nyamu fastika skla. We did say abortion. Harry remote yes of the streets. So now we only got to know about it today. Apparently, when I'm asking her, they never did anything like to wash and whatnot and whatnot and whatnot. So I don't know if you can help us. So she wants some scrub? Yeah, of course. And like apparently when she did this, she was just alone. So nobody knows what happened in there. Whether she still has the uterus or not, we don't know. Yes, we have to do a scan. Check it first. Check how is everything, yeah. And then we'll proceed after. Okay. How much is the scan? 600 for the scan. You swiping? Oh. So you have to and they don't swipe. Which one? It's gonna bring it down. It's gonna 8 times. When are you banking? I mean, you banking is ATM. Doesn't take money. It does. It does. Let's go then, Jimmy. Yeah, can we start by the? Yeah, she can fill up your file, Yeah. but you have to wait for the money. No problem. No problem. You can sit over there. Then she can come. Can I book for a pap smear? Just come. You don't need to. Oh, I don't need to book. Why did I leave my card at home? How much is it?
I'll come tomorrow morning. Because that one age, see a clean check. I'm normally doing every year. I'm lazy now to change again. Sister, how can we assist you? I want to tell you how much is your price? For you, because yes, for you because you are here. How far? I think The whole metro. why is it the problem better? I don't know, but is it possible to jump with the one so that at least you can help me? No, how much is the termination though? I have my sauna. It goes with weeks or months. Okay, like for instance, his was, she said 3 months. She has to pay 3,000, 3.6. So why, you see, why did you, sometimes the logic doesn't make sense. She paid 2,000. She didn't know. But you know, in our language they say, when you want to teach a child, you must tell her exactly when she's touching the stove, tell her that this one to bend you there on the stove. You don't have to wait up until. No, you must speak your language so you can learn from your language. You want to learn? Oh, you know it. I want to hear your language and I want to understand from your language. Are you going to hear it? Are you dating a Zimbabwe? I want someone from Zimbabwe or Mozambique. You want someone from Zimbabwe? Are you going to end with Zimbabwean men? Because Zimbabwean men, they like to fuck too much. They like sex. No, I'll learn. Everything you learn. I agree from... you learn sex? No. When you were giving birth, I agree you were a child. You didn't know how to suck the milk from the breast. Yeah. You learn to suck the milk. And then you started walking. You learn by walking and sitting. Again, everything you learn. But they said the Zimbabwean or the Zimbabwean. Mozambique and Zimbabwean, they have true love. They say so? They say so. I can see even the ladies from... These guys you from also here, like growing yourself. Oh, how do you know Zimbabwe? What if you in South Africa? No, you are glowing. So the question is, how am I going to handle the Zimbabwean guy? Which means you are with the Zimbabwean guy. If I'm right. So you are already glowing, which means the glow comes with the love from Zimbabwe. Okay, don't worry, I'll find you one. I'll find you one. If you can handle them, I'll find you one. Don't worry. No, but I don't want the hard fact. I just want someone to do it. But you learn each other. Can you end up enjoying that? Hey, have you done rough sex? Rough sex? No, it's nice. You want this gentle always. You must try it. So that it ties you here and it ties you there. And yes. Okay. Yeah, but always everything it takes from the scratch. Yeah, you learn. I was thinking of going to Four packets. 4 packets of whose? That is drinking. I'm asking how many pills many for you? tablets? To terminate, where is the termination pills? They give 2 pills that you put under the tablet. And then they put some big, what, pulling. I don't know. They said they put some big wires or big scissors pulling. I don't know what. You must tell us what. Well, she's got scary pictures. Serious. Show them. Tell them so that they know how to help you. Let us see. I don't get picture photos. So how are you feeling now? Are you eating? Are you okay? Well, I don't really
that how it's supposed to be? How far were you exactly? The range. Remember? Yeah, I told them that they say they 3 months they see a blood or something. Then you see this. And then I asked one. And then another picture, it was a baby straight. So it is the one. I saw a baby straight in the bucket. Which means it was more than 30. It was 3. Maybe she didn't know how to count. I go to for October. And then if I go to October, I just go down to 3 days and 4 after 1. So November I didn't go. So this is what they told me. But she also saw a baby. Yes, after the following day. After they removed it. Yes. After they removed that name, they said it's fine. When she's at home now, the following day she wants to pee. There's something comes out. It's a baby. I saw it's a baby. It was a baby in the picture. This could be a complicated situation. It means the Complicated situation. It means the doctor. It means the doctor already on Saturday. Saturday. Yes, in case if they need for referral to the hospital, only the doctor can write a referral. I thought as much. It's not something general. Yes, people come from the streets quite often, but those different compared to everyone. And then you see a baby following the hospital. Is this on the floor? The bed? No, on the floor. I can see what's on this is the floor. Eh? That's the way. You want to know the exact place now? Then, I wanted actually to arrest you, to make the police, but you ended up like saying, no, look at that. What is that? The baby, you see? That's a baby. It's not a normal situation. It's a baby. It was not 3 months this pregnant. It's a baby straight. And then she didn't know, and he was still spotting. The last installation was 14. Yeah. And then she worked on the diversity. It was the before we before I But normally, some other people, they do that. They do that. And then after 2 weeks, So already Yesterday. Saturday. Saturday. So this month as well. 4 months. so if you do 4 or 5 months. full 4 months, nothing else. But you see that There's that picture. That picture, it says a lot. So That where picture. was the picture thrown away? Where did they take? Where did they take the where is the pictures now? They took it. This small. I'm thinking No, the pregnancy can be wrong, but the fetus is not wrong. The fetus cannot be wrong. Where is? So I think the best thing is to come on Saturday. Come on Saturday for Sona and Saturday for consultation. It's a complicated situation here. It's a complicated situation, as I told you earlier on. That one, did you see
there was a child in a bucket. That one, that was a child. It cannot be 3 months. I thought it was much too. They are saying the same, and now they're asking, okay, if this is the child, the picture that should have faced, what is this? Yes. So they're saying now they can't help. She has to see a doctor on Saturday. Because the uterus could be rectified. That's exactly what I was telling you. Exactly what I was telling you. If you need the referral, the doctor needs immediately when you. So I think that they say, please, Saturday. Even the bleeding will stop. How many? How much are you taking? 2 months. How many? I never say. For as long as you don't choose more than 6 pills in a space of 1 hour, then you're still fine. But it's better to be safe than to be sorry. But just Yeah, true. come and check and make sure that you're fine. Right? So 600 for Sona, 600 for consultation, 1.2, and then the doctor will take it from there. Saturday, you can pay so long. You can come on Saturday. You pay on Saturday. Okay. You know, Shona, how did you hear that? Actually, I recognize you from SIS MELLY. Smelly. You guys are all Shonas. No. There's no way you can know me unless you are. It's only me. Oh, it's only you. Okay. All right. How are you? Doom Shona. Ah, good. Basira mwe wakusha. Ndote akachikoya mwanzo akazimari ndafunza timari ndugu yacho nakwa 3000 ndio maremba mangu 7000 ndiko makaenda vasemutisho ndi makangoya pano ndisi vana kuti weya ngoiwabisa woza papa And then they were using saka mapirisi akapiwa iwayo yakontinya achinwa which kind of the pills is it? I'll show you. Let me show you. But stop. I can hear a little bit of it. Hey, she's teaching you again. Never. Never. This is the first time my sister I'm hearing this. She never speaks her language. Oh. And she doesn't show that she's Zimbabwean though. She doesn't. She doesn't. She doesn't. And I'm here don't Kuluma, so. Oh, yeah, Kuluma, that's why. Docs, you know what? You can zoom it. No. They are written that they are antibiotics, but we are not sure if they are. Because these people They can do something. These are name of pills, yes. But we are not sure of what inside. Is it the right one? He says he knows them, they are the ones. How did you know? No, I won't get you the promise. Open. But let's just do their way. It's fine. They say she can carry on until Saturday. Saturday she must come. We close at 1 night. That means 8 o'clock we must be here. Or maybe at 10 because of the
But now she might find a queue here. Or she may come earlier. So that she can wait for the doctor in here. So we'll bring you here on Saturday. Yes, mobile ni botara ni man nimbona kuti hospital kumuye muwete zvenikiri men's clinic, women's clinic. So vese vanenge vaine nhumbu guys, all those that are pregnant, you must come here and terminate on here. You got come speak to this beautiful lady. But when they come here, they need to speak to you, girl. You come here, they will help you, ne? Man, when the pregnancy, yes, I am pan up. You ask me where, I'll tell you. Put in the papi. Then more we are pan up. You come here. Yes, because I think they are coming with another pregnancy every time. I don't know, from 1,000 something to 4,000. Come here, I'll give you the direction. You come here. Right. Okay, if you don't want to see this moment, then you can let me help you talk to this one. She's South African, they don't know you. She's South African. Talk to them. No, it's fine. Let's talk to them so that you tell them. Talk to people. No, don't do that. Let them ask. Thank you, Mama. Tell them. Don't go on the street, they will kill you. Come and terminate here at Mulapo surgery. Yes, where is it? Rustenburg Women's Clinic. We are Shop here right on top. Yes, next to Speeds, on top of Speeds. Come and terminate. It's safe. It's very safe. Yes. It's a clinic. You see, guys. That's your job, but when Ande. Mamako. But it's the chako so kwenda pachiwa na upano. Siete zo. Kwa hiyo anatakuwa na upatemo. Eka. But it's a clinic, and it's in South Africa. It's legal. It's legal, yeah, and that's everybody was saying it's legal. You should have gone to the clinic, do it the right way. No, we are not in Zim. When you go to Rome, you do what the Roman does, right? We are in SA. If I get an only pregnant, I come here 10 minutes straight, and it's not. We are no longer living in the 90s, in the 60s. The parents, you know them. That's in the way. Come on, open it up. Do put them up in the place. Pwede pata mpopi na papa. Nini gani ko buda woni papa. Mbungu buda na wamu wani. Pwede. Kwa isi kwa ipeni minde kuchipatara. Kuchipatara. Kuchipatara kuna danger huko guys. But there is danger. But there is danger at the hospital. Kwana mi ukandibhukire 47 zvochaazvo 47 zvonyatsa mwari kuti mimba ne47 abuya haibudi cha zviti 47 haibudi 47 haibudi. But hospital guys togona kuinda but kunenge kwakunetsa guys animona inini kozonzi musimeni vane usimbe vane utsinye vakaendesa mazimba chipi because anosvika chida police report uko vanenge vachida right. So yeah, what are we gonna do now? Because can she wait up until Saturday? No, I'm not going to first. No, can we wait up until Saturday, or we go to the clinic? What if a referral? We go to the hospital.
clinic yacho nditi ndikutaura izvi. That's what I'm. Are you not dizzy? How's dizzy? Chimtengera something tone anodya tiri panapa. Inde muShoprite munotenga something. Inde munotenga kana rice or something Shoprite. Toto make sure adya pan. What I'm saying is kuti since that one I'm going to do kuti since papa vurwa file. Karna vurwa. Okay, but after I done my parents action do one. I don't want to put a kid on a gym. Saturday, what we are going to do. How's it dizzy? Because remember, tukutaura dai so kuti clinic vati chakadantika. Apa pa life pangu apakapa. Ndine manesi ari kutori kunze kwenyika ari kuti vanoita izvozvo futi. Ndova kutaura timubvunze kuti is she not dizzy? Kana usiri dizzy. But kana uri dizzy manje pane irisk. Atiti zvino nekuti pakatika something it will come back to you. Ari mukuwisisa. Zvinokodzoka futi back kwamuri. Saka let's have something chekuti chinenge chiri safe kwaariwo. Andimaona. Nekwamuri. Yeah, roti andaranzi. Asunzwa dizzy ari kuzwa kupiswa. Urunzwa kupisa usunzwa dizzy. Mbotenga chikafu chitoni. Ndana mbotenga chikafu chauri kuda. Tuone kuti muShoprite. Tono tunodya here. Probably pamwe woidizzy kakadizzy kako ndekedzara. Azibone kuitu. She said that. Tenga chikafu bamungu. Chibakutengere chi? Anti. Chindanavo. Ndanavo munotenga chikafu. Ndengwa chikafu. Ndengwa chikafu ambodla chikafu timbona tipa akala chikafu antasei. Guys, gore rino mimi ma diaries. Muri kuona kwa drink of flavor. Bamnini. Alo mutenga nemvura uku. Mumutengere nemvura yekumwa. Gore rino iri. Andimaona gore rino iri. Pane ndifamba fuel. Iwo izvo zvinoda vati vanofanira kunditengera fuel. Because ndandongururuka ka. Ndichingururika kudai. Vana nevana sho vana vabuda chikoro hafu hadi ndongove navo pano. Timeke sure kuti shuwa wainda apa. Chine nyaya dzevana danana dzinonetsa. Anomuona. Dzotonetsa ipa panenge zvitosoftana ipa. Vakutosoftana zvavo isiteto. Guys, ndane mapenzi takamira pane vakutosoftana ikoko. Wazve Ruthi, ina handikwanisi kuvamanikidza ndinozati ndikushara nemunhu ari more than 18 years pano. Handikwanisi kuvamanikidza kakuti handei kana vasingadi. Handikwanisi kuvamanikidza. Saka ndinoda zvinhu iye musikana chichitaura kuti handei kwakati ndinokana kati ndiri right ndoenda kumba ndozovetesa ndingadi. Muri kuhwisa guys position yangu. Kai temperature gaya adzoke tiwe temperature yake iri sei. Kwanzi mawaka kumadokta umu kwanzi this can be a complicated case. Saka varamba hanzi ngamirire doctor. Rutendo nyaya dzavanobvisa mapurwa dzonetsa idzi. Dzonetsa. And how old is she? I'm not sure. And this is sure. And ndamuziva musikana uyu aindituka pafoni ndaigara ndichiona mamessage ake ababa junior. So zvakaoma ndandaneta naye mwana uyu hana 16 mamessage ake so kundiani uyu ari kudai akutaura zvindiani. Who's this one? Sandra Mlandu ndiani? Sandra Mlandu ndiwe maiguru. Sandra ndiwe maiguru. Guys, nyaya dzana ndana kada kumanyira mberi mangwana nezigwa sita zakanzi no good can make separate us.
No monkey or even a snake will ever separate. Oh, Nyara. No, di. Ndambozviona ini zvasanda ndozvoneko zvino zvasanda rakana ndamboona handinaini. Mukadzi wachona very calm. She's calm. Mukadzi wachona amboitini haasiwe violence. Kana ariwa ndaona haasiwe violence. Kana ari mumaiguruva ndaona vauya kamaiguru vasvika panzvimbo papo fene ubha kuti tazochia maiguru vasvika vauda kutoita zvefaiti but vanodzoreka vakurumidza kuzvidzora vanga vakatsamwa. Vanga vakatsamwa iguru vasvika paposition ndikatoti kundiana vari kunanga pano tikanzi ndio mukadzi wachona. Asi havasi munhu weviolence but I could just feel her pain because angu atosvika auya paposition vauya asi live yanga yadzima guys. Kwaikudikwa iyo ndoi uri kugwireiwa chiizve uri kugwirei mwana straight kwai mimba levi yadzimena ndakuzviona kaini saka muna zvamawa dadi ko hamuchafoni kuti foni live yadzima mukade mafona kwani mukade mafona kuti live yadzima indiri kuti vamuchiwa zvose ini. Ndichero ndikaisa kamera handipetero yangu ndiyo yaya pano kutoisa pamera kuva respect handini ndiri kutova respect. It's me who's respecting them. Ndini hangu ndiri kutova respecta sevanhu vandogara navo kugarawo nevanhu vakowo zvakanaka kuri right. Ndisaka ndiri kuva protect hangu asi singadangoisa kamera kandi yangu yapetero yangu ndiyo yafamba ndongoisa. Let's quarter. Your quarters are those ones, those big quarters that you see in Joe's there. Let's quarters are those big quarters that you put on your page. Ameguru vasvika panzvimbo cheko kunyazoti fe takamira papa takatodai paita ubha yasvika so apangoti mukadzi abuda akaita serious vakanaka so mutsvuku so vakanaka so akapfeka shoti angobuda chibudikira pano vanati uyo munhu akananga patiri direct akondiani manatozana idadi zvikanzi ndiye mukadzi wacho ngati unomuziva mukadzi wachona zvikanzi ndiye murume abva toti ava medhema asvika medhema achisvika dada abva angonanga kuseri medhema abva ananga kuseri kwakuna mota madadi momo zvikanzi iwe watanga futi ndiwe kai hausiri wedadi herewe murume akati ndiye zvikanzi mati makaramba muchikondinya saka makaramba muchikondinya buda maiguru angu ada zvokutoti vambobata munhu maona saka ndazoti aiwa munokodza munhu ari kugwara ndobva ndavharira dadi mukati memota ndikavhara windo mukati memota saka ndavavharira mukati imomo memota maiguru tasitaura navo ngati maiguru onai mukati violence munhu anogwara hazvibudi mona chindaikumba maiguru vazotora kidzawo dzemotikari vatora kidzawo dzemotikari maiguru vakati unza kidzi angu dzemota vakazvipindira mubvamu yavo vakati vhururu vakazvindira kumba maiguru kwaitiradze vanhu haiwa vanhu handikutaridzi guys vanhu handikutaridzi chiregai tivaprotecte vedu ndogara navo murastenburg asi kana musadaro mangwana ndoshava vanondibatsira murastenburg chinzi makatiburisa pakamera
Kadema adonzo wiki daddy. Oh, the dad donzo wiki you. She vudzirim so rambo to kwebiwa. And dear Sandra, another profile picture again, dear Sandra. You tired? Hanza kunyepere makore anda mumubvuza makore ake ini. Ima muna kuisa zvandataura ndati tine vana vane ma 16 years. Vanozoenda kunobviswa nhumbu ikoko. That's what I said. Asati vauya avaramba kuuya ava. Munhu ndoziva zvinhu zvacho. The guy can answer a jango because you're going to mubaye depo 5 years. Move over to Mubaya. Mbaye, and then you're straight Mbaye depo 5 years. I answer it was in a asking I to 16 years, yeah, but Pandata Ura could never 16 years. No one once. Our melody and you are Santina picture. I wonder one pantina picture of melody Dangan. I don't have a picture of a kupisa and don't go Siva Kuba Wona Murastan Big Munum, but in the antenna picture I win. This is what we are Kuno, Kubarabaku, and what we are Kuno, Maria, what is to me and cash send. The what we are Kuno. But she knows that you can talk to Fountain and Matavako Timono Yapore, because Manao Yakasa Tau, Akasapora, you don't go to Tongo back to square one. Don't go to back to square one. Aye. When you move the car, I want to lock the barricade, please. The barricade? Yeah. This one? Yeah. Okay. Get him up, whatever I could look up. Get him up, I could look up. This is a Farachino Challenge. Oh, kita tahu. Loya. Kí ló kọ́ key? Hava watu wia wao. Asichije pano. Ani? Yeye yana. Ani nganisho ndio. Saka kuloka ndipo kudia mpenda. Chidi ma reserved. Ah. Kwa nini? Pakaipa na reserved. Right. Iburuge. Watu wapiteka. Zafamba sei matenga? Yeah. Adla. I don't want to jump. Mama, mama garage yenyewe uko kidogo. Eish. Nafunga napinda. Nafunga gara apinda niku. Kele mvurira pinda.
This place is here. Myself. Favorite. Yeah, to be there. I think I'm going to get some queen. You know, favorite can I mean myself. Moro mane kumusha. Pretty bold. Hey, traffic up. Kufunga tini papipa. Kuzindogara uko. I think even road exeri tonani pamina. Iye uko. Not serious. Ninyema watanga mabhazi ya Chikana ngashukuka kawendi bvuzo chitika kachipa ndikaka kapedruzi ka. Kenyama ubo. Kenyama ubo bende nyama yasa yaswana ite kudi yavanza nyama ubo kule. Ada zara. Kana zara kuzaka chipa. Kaka chipa. Saka dichodi hapa tukusia kumba. Kana tuenda kuchipata. Tira kuwaka iwe kwa wote. Mimi ndo matara tindo kuno zoneza mnyama kwa. Mimba muri wari dzine nyama yekuti mabeba uyu amusi wari dzine yeuthi mukadzi wenyu amusi wari munozati asi munoziva tinogona nosa kumba muza asi muzati pakati anything usiku wakavata zvongodzoka futi bheki kwamuri gaitini munosiya kumba kwacho kana ndichibvunza zvangu kuti clinic wacho and obvious anototi mira doctors uye. It's obvious because I can do that doctor. Avato attend to that doctor and to that doctor. Unless then kuchumba chitenda chine akaenda ku hospital kuenda referral from the clinic. Because anogara nortika. Norti mwa unda ku clinic. Wana clinic kusangana. I don't know what to do.
Maningi anotodiwawo ngechokwadi. Vanomuatenda but vanomudawo asanga achitoda mapepa iwaya kuitira just ingove police report to show that vave kuzvingove safe in case anything chaitika. Macha ndikuti handiti kuti kana iri pachidiwa police report waenda kupolice kwacho aingowanikwe easy police. Aiwa police report aiwa kuchita zvosvika totaura nyaya yasi zvairi zvekuti makaenda nemunhu kubvisa mimba kwadhori. Ndo handikuti zvinobva zvakuzodini. Matombosungwa motombovharigwa. Munombovarigwa here mimba mimi? Imbovharigwai kuti musazviite next time. Zvakaoma. Ani tana chokwadi nangu muri karisembokuwira itsitsini. Ndikutowira hangu maiguru ari kumba uko tsitsi. Pafeya chokwadi chakanaka. Kamwana kakandikawira tsitsi kari kumba uko. She doesn't deserve all this. She deserve. She doesn't. Because zvinasi uyu handi mungu unoti anogara oga ushu. Mukana pari ndiri kuti ndikutongofila hangu situation. Anogara ega. Kuti munomudropa imimi ari oga usiku hwese hazviiti. Muchave naye usiku hwese. Muchave naye. Hai ngave ega usiku hwese. Saka madam Jenny womanje I don't want to be you, Bamni. I don't want to be you. I don't want to be you, sure. Because Pakaipa. Hanga vi ega usiku wese swika kwaedza kushari mukuzvionera. On the other hand, my grew up and havana chavanofira hawo zvakugwadzisigwa vaite hawo. Hapana. Iwe dada unakana imwe hama friend somewhere mduze munhu. Ha? Sha, unaona munhu unotsvana naye anogona kurara newe usiku wanasi. Amen. Mupaite sei bamunda baba penya. But iwo dada nofa kuza anozata usikita competition ka. Because atizodi mentality iri wrong yekuti ndakuda kuita competition nemuna nasandi. Atizodi izvozvo. Because you are not in a competition sandi hapana panokwana apa. Truly speaking put it. Iye dada anetsi. Anetsi vina sinda tangana. Chero mai guru anifutsa anonesa. Asingoti mavaro vane shoko. Zvaitika ishoko. Vari mushoko. Vari mushoko. Yapero mushoko. Entrei Daddy kana zvikapera zvese zvinoda kubvisa murasi mberi. Ndakutsvagira basa. How is that? Huh? Zviri right andi. Usire osandimba yake cha. Murume wake. Kana nchikuda ndifana kudza chokwadi. If I love you, I must tell you the truth. Kwere kuti ndikunyengere chinhu zvakaipa zvandozati makwana kuchakupinza nochaisireva. Bamwe navafaka siya mukadzi wavo. Chuchu ndizvo ndadokudza varipo. Kwere kuti makuwa ina hangu ndotaura chokwadi. You know good. You will never leave his wife. But saka uchida kunyamba uchinyemba kusvika rini? Ya isi yenyumba mimi musapindiri. Tukuinda kumba. Dadi zvese zvikuitika ndizvo amaoko mangu. Anti saka mimi ndoziva fear yenyu don't worry. Aiwa uno chiona doctor to tangira ipapo. Damage awada rata the image. Zanzo wanaona kuti kudini. Vanhu vapi?
Wena mudzoto sararamiwa. Vapi vanhu vacho hati anashanda funza kuti ndine friends akati handina. Ndikabvunza wani kuti hauna kana hama kana akati handina. Saka yo nyaya yako vari kuivaudzwa nanuti nenhumbu iyo. Saka nhumbu yakabva. Because iwo zvikazodarika zvichitika kuda kuramba wakabatira bamini because of zvaitika zvamakabvumirana mukaita. Because truly speaking, let him go back to his wife. Anogadzira relationship yake nemukadzi wakamumba wake. Truly speaking, chokati chakanaka. Because uri kukangasawo marriage yemwana yasati. And that's not right. That's not right. Quite, I told him, Daddy. No, it's fine. No, if you don't want to see him, you're not going to drop. Then it's me and you. Saying that you go see, and you go see. That will be for the best, sure. Timu drop a kumba. That will be for the best. That will be for the best. Because with somebody. Are you a pan of big fire? And a big fire. I have to drop you at home because Manayaka, she doesn't deserve just to get together. Chokati chakanaka. Mukadzi wenyu mumishitira nendo zobiri dika but kumanaga tira nenyama kumana ngatifungire wamwe vanhu. Ngatifungire wamwe vanhu. Anmona. Ko tikagara kunotiti munhu ari right wana wokumba kukaitawo zvimwe kumba kwenyu modi. Ndi apa ndi. Tena apa. Serious. We are not unongana ndodzoka futi nchimucheka. Sora makana ndodzoka futi nchimucheka. Sora dima kundomenza kwa doctor. Yapeta. Towana doctor ndichi. Ati mimi going to fix your marriage kumba. Buzi makutupa ngokuti mbalance kwese. You don't know shari kufunga right now kumbe ko. You don't know. Daddy, I got no problem. I would see one. Atira miri vanhu isu tina basa nevanhu. Yone wakadi wakatanga kufunga usati waita zvinhu zvekuti vanhu. Ana basa bozi. Ukadaurira mira vanhu una kwamira. Abasipo. Abasipo. Konda kondo. Ndera sikasi. Munhu anokudzosera mashure. Focus ampeni. Dzakawanda nyaya dziri pabhuku rapa peji rawo dzakawanda. Uri kuita zvekupetwa kwakuna nhomboza ndiwani. Hapana mani basa newe adadi ndi apa. Uko. Pane nyaya dzimwe dzakatokurisa. Pangu ndatokurespect ai kusati kuburisira page page pangu. Ndakurespect ai. Stere kuti muri vanhu vangu. Denda tonyetsa kukumwaya kuti mupidze chidzidzo. Sazvipame next time. Kutovuka zvokupeji ndina kunetsa ku. Usaite wari. Munoona chinoitika ndechoti vanenge mukadzi ari apa. Akuye musikana akagara ndipo paanogara. Musikana angagara ari munhu wekuti ameno anenge kudhonzera nendana dadi mama. Saka papeji. Usanyowara kuti amboiona. Azvine zvinhu. Imi muchigara musina magetsi. Mbokwenyu anoona kupi life. Iye. Kana azotanga kutaura undidana undiudza. Kana atanga kutaura undiudza kuti atanga ndoya ndizomutsura tiwe zvinhu zvekudiaries zvinoperera diaries. Kwese tongotsura kweseka. Zvinoperera padiaries. Yes, ndodzoka futi. Unongodzidana kuti vatanga. Vari kunditi ndodzoka. Pano wetigare masika makuwa makama wanepi. Makama wanepi. Mind your own business. Zvichikuitira listen to other kids. Other people end up. Hapana mufesa kupa yabuda. Kana zvapo. Twede. Dali chikafu chiripi? Okay. Now, can you move to the chicken? Apanda dade, people want to wait for the Sandra ifolo yangu. Iwe wana tete wako. Jose, ma woda safe guys.
For now. Alright, okay, watanga nazi. Let's look at the story. Because the way you're online, okay, that one is not a phone. But Daddy, how old are you? 31. 31 au mani kids visha. Kudanzi hando usingadi chino andi chero ye you 16. Ando sometimes when was anondu that mama shit like dai gona yenye sketi. Ndo ana ndio ere hais. Pana chimwe chakashkom lulu kuchikoro. Dai gona kan that mama I am 16. This is what I'm wearing. Daddy. Sa murume wacho ukafaka kumba ndo kunoshota cha. No, andisikuramba but ndikutaura one seminongo. Andisikuramba kuti mushaona na mushasara mishtaura izva munchaura. But ndikuti ukata moyo kuti ndida kushuraya kumba kwenye ndo kunoshota. I know. Ehe, saka wadia pa maya kokashara mwana wani. Uzinofana kufungira mwana. Mwana wako uya odi. That's not an idea. Nekuda kokuti shi wafirei. Nekuda kuti wafirei. Do you know that there are people that have gone through worse things in life than Ish? But now they are stronger. They came stronger than ever. Stronger than ever. Because it's not the end of the world. Because one, akasara muchasara inyuka motara nyaite nyantika ukazomubatira ukatinda kudaenda kudanga kiato. No, I can't force him to do anything. How good to see what way? To the private. Even Jaragasawe and this number. I'm aware of good. I didn't mean message appear. It's a plus matter of against you. I don't know. She becomes so emotional. Panini she live a life out of people with Monanos. Don't worry, Aki. You understand? Even what I end up before Abuma, I got bananas. I don't why this lady is too bad. We don't as if you jump at her foot. So I don't want to go back there, but I'm saying this same thing. Learn to live your life. Stay strong. So that could run around with bananas. Can I compare what's got the only way to do things in the village? It's wrong. You understand? You need to be strong. I'm made up of that. Both non as well. In an office and the Hello.
You are emotional. It is energy. I'm sorry. But you could assure that you should know me by now. And Jimbo and Jimbo Tindra you know, truth breaks no friendship. I know the situation knows that she didn't room kumba. And one. That put the situation is looking to have a situation. You know, like we said, of course, in the proposal, which you know, got to be signed. They got motive. In the first place, they done. But this is because of financial and stuff. Basa goes, what I wish is wrong, but the fact that you get to be said. Here, I can get This is what okay. SIS MELLY is a conductor and everything. It was just one side. Before time and got to see. I didn't my child. Even wondering that Nasca didn't die. That's it. But I don't know. Listen, and I want to feel like you're not comfortable with it. Karana, last minute, I think 4 o'clock as in 6 o'clock, we are here. Of course, didn't have to be somebody. That's how well, it's like any go. If I pay your mariachi, I can get driving. Yes, I'm the one driving. Yes, but you go back Oh. I don't mind taking my time because just put an event so pick up, I don't pick up and I should say no. I remember to call it a lambo. Could you see I say again, bye. To better one. Anything, just hold me. Tell Australians, I was a you over I post the yes of debate because the cook village boat so you know so if out sand and this guy wasn't the number 064. What's that amount? 895 4837. Akajumba kenye kanoti kema Zimbabwe naye. Zimbabwe. Right, ini chisa na mstara nyati mtoto driver. Open the room. Manje wali sira siti mberi kida. Janu kwa iteni. But muno manshakira murodi munopinda mutaza kwanazo kuno zidarika. Ndiri kuenda pamberi apo chete. Inobva yauya mata ichiuya kudai. Atove netsvina. Overheating. Hey, phone yako overheater guys. Regai ndigodzoka live tiko sechitimbo tandara manheru.
Mina timbotendera manheru guys. Again timbotendera manheru tigodzoka time andika tondodzoka time funa kuita overeating guys. Unofuna kuita overeating. Funa rudziko edzo dzikamboisa pafeni. Na phone yakaita sei? Yakadzima pen. Yes, she's driving. She drives. What's up, Andy? Build first. Ganchikuza. Right, Shirega ndindozodzoka handitika guys. I'll come back till time tombotanda chitaura nezvenyaya iyoyi. Hanzi drive me guys, smell. I don't drive. Auntie? Pijana apa iri pasi. Uri kuona ntima mira. Uri kuona masuro. Iri kuri. Mira. Iri kuzire mukati. Wakuona. Iri padhuze. Wakuona. Chande. Usamanyise zvauri ufamba shoma. Hande. Uzoti udrive sports car. Andika, uzodrive mota iri padenga. Zvakoma guys, gaiti mbodrive you. Gaiti mbodrive you. Gaiti mbodrive you. Zvakaoma. Hanzi well done, Shakira. Anodrive. Kasana driver pane munhu pasaidi ogasa kumutemba. Alright guys, saka ndokubatai kana taakumba ndika. Ndokubatai kana tava kumba tomboita live yedu tochinyatsotaura chaiko. Andika. Ndokubatai kana taakumba. Famba unopa stop sign wo indicator right. Ndokubatai kana tasvika kumba. Kana no, I think left to go.